tisiri kuti kudii kana kudii asi situation yacho munongoionawo asi hatina zvekutaura zvakawanda. Tatelicious decided to congratulate the vice president. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vati ivo, congratulations our vice president General Chiwenga naamai on your wedding, but hembe dzevaperekedzi idzo it's a big no kunge vabuda mukanwa memombe. Muchato wechembere zvavo, but idzo hembe it's giving company vibes kwa Sandosi. Ko iko kumudhura kwakaita mabridesmaid asi vakamanikidzwa here. Even if vari masoldier but ngavasekerereka hakuzi kubaraki uko. This is a top official wedding. Former first lady Amai Grace Mugabe was looking fabulous as usual. Gucci Grace is slaying. Our current first lady Dr. Amai Oxley was looking fabulous. Thank you for taking my advice, Amai. The bride, our second lady, was giving class and elegance. The dress was a chick flick, super duper. Manga makachena, Amai venyika. Looking forward kuti tishande nemi zvakanaka. Machenero enyu aya achadzidzisa madzimai akawanda kuti vapfeke zvakanaka, ndo zvinodiwa izvi. Asi ava vanga vachiperekedza vari kuita kuti kunge ndo presidential guard. Havana kana smile, vari dry. But aiwa muchato mukuru kwaunogoda kuti vanhu vazvinyorere masmile. Zvisinei tichange chingokupa zvezere ipo pano. Please don't forget to hit the notification button kuti patinoposta muve the first people to know. Musajambirwe kana majuicy story.